mauya mudare nekuti makatukwa, ndava mudare nekuti ndakatukwa, ndava mudare nekuti ndakavhundusira, ndauya mudare nekuti ndakarohwa. Hatisiwa zvekuti zvakazodai zvikazodai, dare ndo rinozokubvunzai zvarinoda kuziva. Pamusoro ishe ndauya mudare muno nekuti ndakarohwa nevana ndichipumwa uroyo kunzi une makona ababa wakaromba, baba vako newewo wakaromba. Mushure maizvozvo ndakanga ndiri pamba, tiri pamba tabva kufamba nevana. Mukomana anonzi Niko akauya achachi mangwana zuva rovira, achibva atanga kuita nezi yake akandirova, ndibva ndatiza kwakuenda kumapurisa, ndobva ndandamusungisa, ndakapuwa matsamba ndikandorapwa, ndobva ndadzoka. Ndagara pamba, vakauya mukomana anonzi Areki naSunurai naKeshimo, vachiuya kukumburura, vachiuya kundiona kuti tauya kuti tikone baba tikontinye nedare redu remusha. Uyu ndo anonzani? Keshimo. Keshimo. Ndo. Alright, budai mudare toyo. Vanofanwa kutoungana vese. Endai pasaidhi yapinde. Garai padhuze. Tukumbiro ID number yenyu. Daidzira yenyu kana muchiziya nemusoro. 07 13 11 81. 13 11 81. Check later. 07. Check later. 07. Check later. Check later. H. Right, badarai mari yedare. Unogara village man? Much no. Une musha? Ndinawo. Wakasvika here pamba vemukuru? Pamba pababa ndagara ndichisvika. Pamakasvika zvehovhiyo wakasvika ukataura mashoko ekuti kuti? Handina kusvikapo zvehovhiyo. Ndakasvika tiri kupa kuti tiyananisane tigadisane nhau yemusha. Deedzai umwe wacho. Vabhadhara mari yedare nejoko. Vari Palestine. Usaende kure. Sunure. Banani. Bana Ale Kwaramba. Kanare. Ale Kwaramba. Aramba uli. Kwaramba. Ale Kwaramba. Nada sifu. Zaramba. Banyak. Zita Tambarai. Ale Kwaramba. ID 0712 0703 T07. 0712 07 T07. Zai mari yedare. Iyo? Yauya nani? Visa yako ava visa yako. Wapinda weka. Ndandisina patakabva kuno tatakanga tinoya mari. Hazvidarozve iwewe ukaenda kumapurisa mukanonzi 6 months in prison, munodivhaidirana here mwedzi idzodzo kuti saka pa 6 months ini ndichagara
20 days uyu 20 days uyu 20 days kuti dziite 6 months. Mambo wangu ndofunga pandakabva kunonda ndanzwa kuti dare kwaMuya. Inda ndiri muchapupu padare kwaMuya. Uyu akasvika wamba penyeni achidi achindibvunza kuti sekuru makarohwa sei musina kuuya kwatiri kuti makarohwa. Uyu muzukuru. Alright. Aiwa gara pasaidi waita zvakanaka unotaura zvakanaka. Nicholas. Nicholas. Aaron achitera. Aaron. Sivela enda kadbit right ngakadaro. Yaineze. Obudaba get bana. Yai. Azukuru muri wangani? Azukuru mwangu hapo 32. Panapa. Ndauya ndiri Rwanda. Saka wauya panyaya dzana sekuru handiti? Wangu Atatu tu hava mukuru wacho anonzi Ravson naDheri uyo mudiki kune vanhu vairi vavo. Chirangori peyemu. Haiwa muzukuru yato. Ya, pinda. Zita Nicholas. Barra gumbo jambe. ID Chakabiwa nebhegi lacho. Chakabiwa nebhegi. Unza namba dzechitupa. atati tipe namba dzacho unofanira kuziva namba dzechitupa chako. Unacho here? Ndaelacho asi chakabiwa. Namba udzi. Uri muvillage man machinuu Rome. Zamari yedani. mari yedari Nemhaka yei? Saka wawingei kuno? Ini apa hapana kana kubasa kandandotomba. Yati wawingei kuno? Atishiuya kuna. Ndiye akandiponda kuti iyeyu ari kutotsvagwa nemapundu. Saka imi vari memira iko enda nomira mira iko dyara naye uko uyo haabudi panapo dyara naye muzinzwa haabudi pamira yakagara ipo Ajere. Ripano. The subscriber you have dialed is on another call. Please hold for connection. The subscriber you have dialed is on another call. munhu Please hold ngaasabude for iyeye connection. saka anga achitsvakwa namapurisa Sera nako. Kadbit. Angatsvakwa nemapurisa ndo. umwe ngaatore mashulesi mumusunge timuchengetedze zvakanaka musamusunge zvekumukwadza mungomusunga zvekuti ashaya zano Kwakaenda uchikuti munhu anotanga abata. The number you have dialed is not available at the moment. Please try again. azvinoita vakomana Zita? ndezvekuti Tambarara mako. Kadbit Moya.
pane nzira dzakawanda dzinogadziswa nadzo zvimetswa zvemumusha. Mukaita zveviolent zvefodya chinyi handizvo muzvinzwa handizvo. Iye zvino uyu wani haana mari yedare handiti maroero akaitawo yakaenda ndo manzwira angouya kungonzwa nyaya yekuti ndongonzwa yangu ndodini ndoenda. Zvino pano haadini haapagi nyangwe foni dzikaramba tinope zvekudya tinazvo zvese zvekukuchengeta nazvo tinazvo. Woenda mumaoko emapurisa. ID 07 37 45 607. 3745 Right officer makadini ndofara ini ndine kamwe kanhubo kari pano kakashungurudza umwe mugari kuseri uko, saka apinda muno mudare taida kuti achibuda mumaoko edu opinda mumaoko enyuwo. Akashungurudza mubereki ndibamunini here, saka taida kuti achibuda mumaoko edu opindawo munenyu. Muri papi? Muri palivi? Alright, zvakanaka. Kana tinomisa padoro. It's fine. Muromsiru. Unonzani? Nicholas Moya. Yeah, it's fine. Aiwa, kana vasina zvifambiso tomusvitsa pakembi, it's fine. Zvakanaka. Uyu sungaini? Right. Madarai marida. Mari yedare iri kudiwa netengo redare. Hamuna kutaurwa here kuti muna nemari nakakusunga. Tinoziva kuti zvinobhadharwa umwe nomwe anenge asi kana mukasungwa nyange nasabhuku mukanziva kudaro munongopinda besa. Indi mubvunzo wangu uri kuti kana mukapuwa 6 months kujeri makasvika pamba pemunhu muri 8 6 months idzodzo munodzigurirana here kuti uyu ane 20 days uyu ane chiko kuti pa 6 months edu varume umwe nomwe achapinda 20 days. Saka zvazviri kuita pano kana musina mari yedare maramba kutongwa handiti tobva tanzwisa kuti mune hustabon muri kushungurudza mubereki handiti tichipedza dare topinza mese muvhenu handiti tokupinzai mumota tonokuturirai pamapurisa. Hatingagari nemhondi dzisingadi kutongwa hana mari yedare uye kuti hana mari yedare mobva pano munodzingirira mubereki asina mari yedare haasi kurara kumba kwake nhasi. Tiri kuisa pamusoro uyu wairwara nguva yacho handaidzingirwa anga asimo. Saka ari kupinda musei isiri kuda vanhu vakasvika pamba penyu. Iwo wangonyoresa vanhu hausina mhosva nawe. ndatonzwa kutodaidza Uya ana uskaba penyu. anga achirwara akatovata Vanhu vakakurova ndovapfuma. Ngavauye dedzai Ngavaweka Aaron, tingapedza vanhu vangani vakakurova kwangu vachimbiri uyu akandirova ndiye akatotanga Yani kuseri kuchema. hatina mutembo. nani? nabaroni Baron wajari. auyo ari apo wacho Upi? uyu ari kumasiro varoni wacho ngauye kuno. Uyu ane nyaya newe. handina kumuona ndiye waifona uya achiti ndiri kwavo Wamakabudisa kuyoko. Ngauyo. Baron uya Varoni anogara kupi? Unogara kupi?
aka ane kushungurudza kwaakaita pinda mudare akauya kwamai pandaigara neumwe wanzi vakachinaya mwana wava vachinditsvaga kuti vanditore vamwe vakanga vari kudanga akakurova here vakauya vachitoda kutondirova vainereke akakurova here mai vacho vari kupi mai vacho vakafa kwavakasvika mama vatafa ndizvo here mai vakaitanao nemukomana mwana uyu zvisa mari yedare sifelani tipewo idea ko zvisa mari yedare hauna handiti tsvakai mashule simusunge vanhu vese akatondirwisawo inini pamba pangu tsvakai mashule simusunge vanhu pakufamba pamusiwo toda moto kuma11 ikoko akakoya akadaika zimunyaenda kumashule vakangotiza besi yako vatanga varangana dare ravo kuti toda kuenda kwamaijai kwacho ndini maijai vacho vairangana nedare ravo ndo dzinokuvhirira isungwana nhasi ndonokofurodza imukamba yamapurisa mukamba kwete zvokumbokupimira ende hatisimbokupurisa imaoko ana njinda mubata mukamba straight ende da kugadzika imubhuti kwete pasiti ari kuteera umwe wacho ndiani wamwe wacho ngawauyo kana pano wamwe pano wamwe wasati wauya here mboya asinura haana kuya ndiye badzi wao nemhosva naye ko aungawasimuke tiwaona nai avo mai vacho vakasvika ndivanani nanini keshi ndiani sifelani uyai mberi kuno kuya uyai kuno mberi kuno ko ava munovaziva here vanga varipo here pakushungurudza vanga vasipo vesa orit saka anga aripo neuyu neava orit chipindai mudare muchinyatsotaura nyaya yenyu zvine kukasira uyo sungaiva ava ivo uchapupu ungobvunzwa semuzindo uyu abvisa mari yedare haana zvayo nenyika kwete vafanira kundoita zvekuti toda kuenda munoona riri dare riri pasi pemuti kamofunga kuti ndere kutamba navo taurai nekukasira kune vanhu vari kuti nenyaya dzavo pamusoro ishe inini nhau yangu ndeyekurohwa nevana vachinditi ndakaromba inini nababa vangu mushure mekunge tafamba maifambirei nyaya dzemusha mukufamba ikoko ndaingokaruka ndangonzi tauya vari 4 handeikumba kwamukoma kwasoromoni kumba kwaimukomanayo tofamba kwamwe tatosiya varipo nangwe ndisina chandarya ndaingobuda usiku ototora totoenda asi kufamba kwataita ndandisingarambi tafamba tadzoka votizve ngatifambe vakaunza ng'anga pamba yakabvapo Harare ndikasvitorwa kwakuenda kumba kwacho ndikamwiswa magate emushonga ndisati ndamwiswa ndakaramba ndichiramba ndichingosvikapo vakatanga kupurudza kuti muroyi wauya vanhu vaiyapo neng'anga dziya zvikanzi muroyi wauya vazvanzi achiuya iyo handei kuseri kwemba kwakuenda wandogara pasi keshima achibva anzi mwiswa wamagate zvikanzi arikuda kutaura nemudzimu uripo saka zvadaro ndibva ndabatirwana ndisati ndabatirwana ndakaramba kumwa magatewo ndikati hazviiti saka vamwe vese vakomana vese vakanga vakusimuka kuda kundiponda zvikanzi haurambizve nekuti iwo uri munhu uri kutotipedza mukati memusha nekuda kwezvinhu zvababako ndikati inini handizvizi handikwanisi kuzvipupura kuti ndiri kudaro kuti handina chakandakabata mumaoko mangu handida kuromba zvikanareki imi manasekuri musarova munhu ba mirai achibva kumurabhachi kwaundigarira makumba akadai maoko angu arege kwaramba uyu
uku ndibva ndabatwa maoko kuti ndimwiswe magati kuti ndimwiswe mushonga iwo magati ayo mushonga ndadaro ndibva ndati zukuru iwo wakundimwisa magati upenyu hwangu handisati ndakambozvita zvikanzi vamwe vakamwa wani kwavaiya kuharare vakatomwa akatopfurako unofanira kumwa magati matatu ndikati magati matatu handidi zvikanzi auri kutotamba angarohwe ngarohwe nevamwe vaya vari kunze uyu wakanga akangondigarira apo akandibatira kuno kumako akabatwa namwe vamwe vautobata saka inini ndibva ndati haumwiba ndibva ndaramba kumwa zvikanzi aiwa sviti kuti usamwa imwa ndibva ndamwa magati mairi ndibva ndazoti rimwe racho handichadi ndakutozungurwa ndibva ndazoregerwa zvikanzi kechimo akubudirwa zvikanzi mudzimu uripo uri kuti abudirwa nababa vacho vasoromoni zvikanzi mudzimu uri kuti future akaromba ane mushonga waainawo uri kupedza anhu ndo uri kukonzesa kuti mumusha mubereko zvirema ndikati inini handina chandakabata nemakwana zvikanzi uri kuramba asi uziva zvauri tapedza dare redu nen'anga iyo muzotirako harare apa ndibva tapedza zvakadaro paripo vachibva kuti ngatibude futi tibva taenda kune mumwe muprofita achibva anditsanangura chimiro chekuti kune zvinhu zvakasiyiwa nababa nembasha dzavakapuwa gemenzi ravakapuwa zvakashata netsvimbo yemuti ndeiri kupedza vanhu saka tabvako zvikanzi ndamutora zvamawana moya nazvo asi handizi kukurudzira mhirishonga zvamawana moya nazvo takasvika pamba tataurirwa izvo tsvimbo imwe yacho iri kutaurwa hana kuiona takaona dzimwe mbiri zvikanzi iyoyo tsvimbo yende yanzi yakashatisisa negemenzi nendiro dzemuti gune ramai ravakasiyirwa rababa rakasiyara tiri pane muzukuru mumba mamai vakatofa ndikati ini handigoni kuturunura gune rero nekuti handii ndakatiturika muzukuru razena ariko kumba kwake zvikanzi iwo uchitenda ndiwo mwana wacho asiti kuti tibve usati waya nazvo ndakaenda ndikanotora gune reriya ndatunura netsvimbo zvingori nefosimeta yekuti ukasaya nazvo tinokurova ndibva ndandoya nazvo ndikati zvinhu zvandaona ndezvo tsvimbo yacho iri ndikati ndaishaya zvikanzi vosara vachitsvaga vakaenda kumba kwavo ini ndakasara ndoenda kumuzukuru ndibva ndamona ravsoni zvikanzi anenge achida nezvetsvimbo ngauye kuno ndimutsanangure saka ndabva ikoko zuva rovira kwasviba ndakaona niko wadzoka niko rasimoyo apa pandauya ndanzine vamwe kwasoromoni vakatongana hanzi nemotora baba vauye kuno pasviba mwana angu kwasviba dzako ma8 hazviti kuti ndiende zvikanzi ndo zvinoteta ndichikutoka ndakutosimudza mashanga kuti ndione kusunga kudai zvikanzi muri kutotamba yenyu inini nhasi muchandiuraya kana kuti ndini chakuuraya nemhaka yei mwanangu zvikanzi muri vari kutipedza netsvimbo yababa yenyu kuti itotiuraya nekushayira mabasa mari dzedu tiri kunyimwa vana vari kudzoka mudzimba nekuda kwetsvimbo yababa yenyu nhasi munondiuraya ndopakatotanga nicolas kutora danda kuti zvibhagirira kwandiri ndichinzvenga ndichienda kudanga achitora danda raariripo chibango rekuvharisa pageti ndoparaka dokundirova ndibva ndazvenga bva ndarohwa panapo kubatanidza nepazisa pakuuya pahumapo sekuti kuti kumhanya kwandakatoita ndakaenda kutomhanya nditoshedza kuti madzimai emuvhireji akazouya ndakanga ndatopukunyika iye akasara akadonhera pafenzi bhabhudi waya akarohwa nefenzi haana kuona kuti pane fenzi ndopakasarira ndibva ndaenda kumapurisa ndadzoka ndapamba pakazoya madzikoma acho keshimo nasvinuraini naareki zvikanzi baba tauya kunzwa kuti zviri sei takanzwa kuti makapondwa nemwana ndikati zvikanzi makadi kutiza muchiuya kumba kwangu kwabva iyeye mukomana takakununurai makutiza muchienda kumapurisa ino makagadzira chii ndikati ndaa ndichibondera kuti ndione kubatsirwa ndione tsamba yekundorapo ino vakanzi kumapurisa ndibva ndati ndakangondonyoresa vakati takutsvaka mukomana wacho apo kana katauya kuti totore zviro tiende nazvo zvikanzi ndovanakuti zvigoni kuti ndiende nazvo nekuti muzukuru akati ndokupa zvinhu kubva ipapo ndopavakazotera vakomana vari 4 kuuya kwamaini majai kwandaigara ndopavakaze vari 4 vandotaura kuziva kuti padanga patori nevamwe paya naareke chitonzi areke anga akagara padanga vakomana 3 vaya bharani nevamwe vakomana vazukuru vekwachidhindi ndovakadzoka uyu sivelani akasara ari pamba achitonetsana namai vakatepa kubva pakutanga kusvika pakuguma vakamutepa achitaura mai vachibva zvinonga chikei zvikanzi wopinda mumba nekuti nditona kwendi nevana varida kutokuponda ndibva ndapinda mumba kwahwanda
pakanonga maitike ndo pakazokwiza Sifelani akati mbuya asi zvamatete hazvibatsiri chiro asi tichapedzerana navo baba vachibva aenda kudaro vakuchirwizi vamwe vacho vanga vaine matochi vakuti tsviyo hatina kuziva kuti vanga vari vangani. Izvi ndandatora ndakazotunzwa nevamwe mandikuzonzwanzi ndo nyaya iripo. Mushure maizvozvo nhasi ndine zuro zvikanzi vanhu vaya uye Sifelani akazoya pachechi pataiya pachiwenga namukoma tafadzwa akati baba ndinoda kukuona ndanzi nevamwe kumba kwanzi ndaimotora baba pachechi avo tione kupedzerana kunoko tine mashoko. Ndikati handikwanisi kuenda pamukoma tafadzwa munhu wamukomana uya watumwazve nababa ake zvikanzi garai pana hapana zvinoitika. Ndakagara kusvika zuva ranyuva baba ava vazvinaro vakazondomuona Sifelani vakataura naye zvikanzi unoziva here kuti jeri rauri kuita unopinda jeri rausingabudi mwana iwo uri kuti mwana vakuru ako kuti zvidiko ndakataura kuti hazviiti kuti vauye kuvamwe achibva aenda ano achadzoka. Ndikazosangana naye ndabutsvaga mombe makuseni ndakupotera kuseri kweheji kudai nemombe yanga yanga yachitiza kwasangana naye zvikanzi mudara ndiwo ndikutotsvaka handei kumba uko kunotori nevamwe vatitokuda. Ndikati handidi hazviiti. Saka ndakazokasika kujamba waya iya futi yandakajamba iye akasara akamira zvikanzi uri kuti wakangwara chichazoya mane tookutsvaga. Ndo mafambiro azvakaita kusvikira nhasi zvetanzwa mashoko ekuti mukomana wainzi akauya kune mashoko aaitaura hanzi kwaitenga forwa zvinarwa aiti nyaya iyo haimboperi ikanyapera kwanzi kunashe kwacho isu tinoisimudzira taakumba kwedu nekuda kuti zvinhu izvozvo zvikasabuda zvetsvimbo nendiro idzodzo haiperi. Saka handiziva kuti yanga iri forya aidaro kuti haiperi ndiani ndeupi apa ari pano iwewe muzukuru wevanhu uri kutenderana nazvo here kuti wakatsikirira uyu usingatipedzeri nguva hongu kana kwete hazvisi kuda kujustifya zvinoda kuti wakamutsikirira here. Sekuru ava ndakuvatsikirira musanongedzere ndiri panapa inini ende uyu chapupu unopupura kuti handina kutsikirira sekuru. Wakaita sei? Ndakati sekuru vamwe venyu vanwa pamusori vamwe venyu vanwa vana venyu vese avo vamwe venyu vese vanwa vatakagara takaita zvandisai magariro atakaita kuti vamwe vese vanwa ava sekuru chazonetsa pamuri chii kuti munwe vakanditi iwewe tanga vanwa ava sekuru pai musha wavo vakalainwa vese vachipuhwa mvura yanga iri mundiro mvura iyoyo vakamwa vachida here? Vamwe vese vakanwa vachida. Ko ava sekuru ava ndo vakanwa vasingadi neni. Chii chakazoita kuti vamwe vasingadi? Takanzi inwai tese semusha nen'anga. Ayo zvakanzi inwawo nasekuru avo kuti ndizonwa. Tinoda kutsvaka nyaya uyu kuti azomwa. Handiti? Nekuti munhu akati handisi kudaka munofanirwa kumukwirira mumatare. Handiti? Tine mvura iri kumwiwa nemusha wese iyi asi uyu ari kuiramba. Isusu tonzvera kuona kuti zvine faniro here yekuti munhu amanikidzwe kumwa kana kuti kwete. Hamufanirwi kushandisa simba renyu rekuva vadoko vachine simba kuti it's a must unofanirwa kudini kumwa. Handiti? Saka ine ndoda kuziva kuti uyo azomwa mvura yaasingazivi kwayacherwa. Umwe anoti akamwa mvura so unomupa utoti kapu yakachena. Handiti? Asi unozomuona akufuridza kudai. Handiti? Pane iye zvaari kudini? Asi iwo achera waona zvakangu iri mvura yakadini? Yakachena. Saka uyu kuzoti azoimwa mvura iyoyo yekumanikidzwa. Toda kunyatsoziva kuti akamumanikidza ndiani. Kana uriwe utaura kuti ndini ndakati sekuru imwai. Handisi ndakataura kuti vamwe. Akamanikidza in'anga yaka ndiani? In'anga. Saka n'anga inoya kubva kumba kwayo kuzomanikidza munhu kuti imwa mvura. Akadedza n'anga ndiani? N'anga yakabva kuHarare nevakomana vakabva kuHarare takafona. Chinzwa yevarumeka hatidi kuti tipedzerwe nguva. Because tei tichitobata chikamu nechikamu. Handiti? Uyu murume uyu kana makamumwisa mvura yaasi kuda. Handiti? Iye zvino kana bhaketiro rikafamba richiti imwai mvura. Kune umwe atori nenyota asi iri kuita seiri kure.
Hatiti anobva atoigamuchira udini omwe. Kune umwe asiri kutoida. Asi tikati hapana anoiramba kubvapo kunosvika uko. Tatotadza kumbunyikidza vanhu. Saka imi makatadzira munhu uyu nekumumbunyikiza. Hatiti? Right. Yekuuya nen'anga mumusha ndofunga kuti takamboitaura takaipedzera papi. Vanhu vanouya nen'anga vanotaurira changa. Takataura kuti makwai mairi semhuri. Yekutongouya nen'anga musingatauri. Handiti? Nekuti maivanwa kutondiudza kuti tine mubatsiri watadedza mumusha. Handiti? Zvisina muripo. Ndoziva kune zviri kuitika kupi? Moita. But nekuti makatojamba hamuna kuzviziva kuti muri kugara munharaunda ine mutungamiri mupi munzvimbo. Mirai zvemitaura. Saka iyoyo kana musina kusvitsirwa makwai mairi. Handiti? Ndataura zvekunzwa n'anga zvisina kutenderwa nekuti nemhaka yezvinzivisai vatungamiri inyaya yekuti pashayikwe anotyorerwa kodzero. Sezvamazoita izvi zvekutoti chitoimwa uyo anga achifanirwa kunge achiramba pamberi pevatungamiri. Mukanga muchiunza n'anga dzenyu tinozokupaiwo mapurisa. Ndo anokutaurira kuti izvo maakukanganisira umwe. Handiti? Kana asingadi mutorerei matano kumuendesa mumatare kuti uyo ari kuramba mvura dzani dzedu. But makamutyorera kodzero. Sevanhu mumusha zvakawanda zvinoitwa kana paine kusanzwisana kuripo. Hatisi kuti zviro zvenyu zvese zvamuri kutaura hazvina musoro. Zviriko mumamisha umu. Hatisi? Asi zvine maitirwo azvo. Iwe semuzukuru haufanirwi kununura wakapiya. Handiti? Wakakochekera kudai woita inge uri kununudza. Musadaro iwe wakakochekera munhu wani. Handiti? Aone kutsikwa nevamwe. Uri muzukuru benzi kana waita kuita kwakadini kwakadaro. Basa randiri kuita nhasi ndo raungadai wakaita mari mwezuro iwe semuzukuru. Sekuru vana venyu vari kuti. Handiti? Uchivaudza. Ana sekuru. Handiti? Baba venyu vari kuti. Saka zvazvadai ngatidai. Handiti? Saka iwe ukabva netimu yana sekuru wouya matotenderana uko moti taakuendako. Hatizvirambi kuti zviriko. Handiti? Pamwe tsvimbo dzamuri kutaura imhenyu chaidzo. Handiti? Dzinotoda kuti dzidini dziparadzwe. But zvine maitirwo azvinodini. Zvisiri zvekuti imimi nesimba renyu mutizise murume mukuru kubva pamba pake. Handiti? Kutya imimi. Handiti? Iye zvangoti pamwe imba yangu inopiswa. Pamwe vanhu vanouya vakandirowa ndikafa vakandizvira vakanondiurayira masawu. Handiti? Muri kumuchorera kodzero dzani dzake. Handiti? Mira izvi maakuda kutonga. Zvamatadza kutongana ndo zvamungati uye maapana. Handiti? Saka inini ndiripo pakuti kumwiwa kwemvura neuyu. Handiti? Asingaidi. Zvinotoda kutomwisa kwana dhokota kuti imvura chaiyo atariswe kuti ari chiri right. Pamwe maitoita kafira mberi kekutoti nekufamba kwenguva anobva atoita ndonda. Handiti? Saka itori mhosva iwewe ndoda kuti upatsanure kuti akamanikidza uyu kumwa mvura ndiani. Munhu akamanikidza in'anga ichiti inwai mese mafembo. Akazobata uyu kuti amwe mvura ndiani. Sekuru havana kubatwa. Vakaita sei? Sekuru havana kubatwa. Vakuda kurwiswa nevana vavo. Ndo pandakaenda pavari ndikati no. Kununura wakapiya. Handina kuvapiya sekuru. Ndakanunura sekuru ava. Ndofunga dai ndikakumbirawo padare renyu mambo nditsanangure kubva pane zvazvakaita kusvika pazvakadini. Isusu zvatinokupa mibvunzo nemibvunzo hakusi kuchorera kodzero. Handiti? Zvatiri kungokubvunza kudaro hakusi kwekuti tichakushayisa mukana wekutaura kubva pekutanga kusvika pekupedzisira. Tine tangobata mamwe makona zatinoona kuti ayo akatotadzirwa munhu. Handiti? Nekuti pakupedzisira tinoda kuti tsvimbo dzamuri kutaura idzodzo
tione kuti dziripo here kana kuti hadzipo. Tinodziona sei? Dare ndo rinozokupai zvekuita. Asi tiri kumbori pakuti uyu amhan'ara kubva pakudzingirirwa kwaari kuitwa pamba pake. Hatizi zvekuti tsvimbo idzodzo dzinopiswa sei kana dzinodii, handiyo nyaya yapinda padare. Iye ambopinza yekushungurudzwa kwake, yekushayiswa peace pamba pake. Saka chekutanga sedare tinoda kuti ambova nepeace pamba pake. Kana ava nepeace asina wekutya, asina kana kuvhunduka. Hatizi imi maakupindawo mumatare kuti mumusha medu makashata, tiri kukumbirawo kumuchenura. Taakuti right, muri kuda kumuchenura sei? Imi maakuzotaura kuti taifunga kuti tifambe, tochitaura kuti alright, tine vapurisa vari pano, munofamba muinavo, kuti mumajokochera mamunofamba uyu ange ari safe, kuti pamusha pamune makaungana parege kuva neumwe anovhundusira upi uyu, muchigadzira musha. Hatizi ivai nekupfawa nekunzwisisa, nekuti zvikashayikwa pamuri munotambudzika. Handikuona vafana handizi kuita kwavo ipapa kana mbanje vanga vasati vadzisechwa, handizi vanotosvika dzichitonosechwa futi dziripi, dziri muhomwe mavo, yototanga unoita imwe kesi futi yembanje, handizi. Ende nguva yekuzvisecha hapaisina. Isusu tinongodi mambosecha here, munofanirwa kusecha kuti muone kuti hapana zvimwe zvisingafanirwi kunge zviri pavari here, mapanga, fodya, chinyi, handizi. Ndaida kutaura avachisecha ndangaida kutaura nanomusiya wanditaura ganditange kuna Moya sanangudzo dzako dzese tadziteere Zimbomira. Unoziya here, unopenga here? Unopenga? Aupengi? Vanoziya kuti aupenga? Anopenga here? Kwete. Akanyasa kukwana tukwe? Sekuru wakakwana. Right. Moya, unoziya kuti mhosva pomera munhu kuya pane padare ramambo uchitaura nyaya isina kuitwa. Kuti zvinhu zvako zvitabirwa kuteerera uchinenge uchiti bribery, unoziya here izvo? Munoziya here kuti bribery kana uyo atikutaurirai kuti makamudaiso musina kuchita? Hongu mama. Alright. Saka Moya watiwo wakagarwa pamakumbo nauyu chokwadi namai vangu vari pachuru zvinani anozviziva vese vaiapo ava vakomana ava ndakaenda buda ndiri ndega namai varipo vacho mai vemukomana ayo vanga varipo ndikatobatwa maoko kudai areka akandigarira pakati sekuru inini ndinonzi areke chimwai mapwa akamwa vamwe vakapedza 3 weeks vari kuHarare areka akandibata akandinwisa akatoti sekuru imwai mukasamwa ndinokurovai iye muzukuru wangu handidi kupupurira nemasekuru ndabva kubvunza ale kuti anopenga here ukati apengi sekuru saka zvakutari zvaasi kupenga zvekuti dano paine mukadzi wangu akatozviona akatosara nekukosera kwaakaita ndichiti unotonhorwa kusara kwaakaita ndichitorwa nevakomana avo. Waitsikirwa usiku kwavakauya kunditora kuma8 kwavakauya kunditora ndatomboramba zvikanzi toda kugadzisa zvemusha handei baba. Nyaya yekutsikirwa kwako ichokwadi nekuti uya apupura kuti haupengi iwe. Saka tichaasi kuti ane munhu anopenga praza ari kuti ndakavatsikirira asi ndaivharidzira vanga wakati handizvo zvawakaita wakatsikirira kwete kuvatsikira ndandiri kuseri kwavo kwavari kutaura kumusana makaita sei anobva nekumusana here kana kuti anobva nemberi vakomana vanga vari kuseri kumama kuseri kwavo kwakagadzikwa roho iri kuseri roho yepafront ndo magariro atakaita sezvo atakaita ndakasumuka ini ndichienda pakati pavo nevakomana vari pano tinogona kungoti vavhunzwe. Saka iwewe kuti vakomana vasazonya urove uyu vakatya iwewe? Vese vakatya inina. Vakagara pamakuaregi unoziva kamuzukuru chokwadi chakangonaka muzukuru handisi kuti wakandiponda ba asi kuti wakandigarira ndaramba kumwa mapa
mukati munonditenderawo here sedare nanga iyoyo patabisa mombe ramangavanyara nditaurewo ndirondedzere matangire edare pamusoro musiyamwa matangire edare rekwamoya zvakatanga sekuru ava nenini tanga tisinganyatsobatana zvakanaka plus iwewe tinogona kurambidza kutaura because wautopuhwa mhosva saka nyaya yekutoti wakatogarira inogona kuita chokwadi chimbonyararai mai avo vataure mai vemwana dera kuningi muzukuru ari saidi dzimba dzavo inhatu saka pavake chaiwo ndivo ainawa vazouya ini ndakavabvunza kuti ko muzukuru wemba iyi vanhu ava vane dzimba dzokuti kwachinyama kwasoromoni kwaaroni uyu vari kumataka vari 1 hamuoni zvavari kuita votora vana vadikidika iye keshu uneidere keshimo usinganzwisisi kuona kuti matare emisha newake mwana aripo futi kuisa vana vadikidiki kuti enda motora time dzavo late time vaita zvekolap havasi kuita chero zvemvura izvezvo anoya achindiudza ivo vanogara vatogadzirira misangano yavo inikikiri function ipi isingaudzi baba ubaba pari zvino unenge uri kumba kwasoromoni ubaba uyu kungoitwa feki asi soromoni ndiye baba nekuti zvose zviri kuitwa kumba kwasoromoni ezvinini vatonditi futi ndini ndabyondi uyu nekuda kwokuti hanzi apoterere kwandiri mashoko avo vari kutaura vanhu vekwamoya vakuvataka futi kwazvinaro kwagwenura vachiti ndanunura ini akabombera kumusana kwangu nhau dzavo vanhu vekwasoromoni dzashashwa naareki aafekta ari kununurira side 1 dai pashanda muzukuru chaiwo ana atete achipo areki ngaabve areki akapanda indopandawo areki ndiyo akanyasa kutsanangura indotsanangura ngatanga pamusoro yemambo ndinoda kutaura matangire areki ndiye atokanganisa vana sekuru ake areki ndiye asiri kugona uzukuru haasi mbori muzukuru wemba yemwana wamengu ngaabude pamwana wamengu ngaaite uzukuru hwokumba kwasekuru ake ngapaite muzukuru chaiyo muri kusiyirei devi ndosaka ndaenda kudzoka pokuti munin'ina wasekuru ava anonzi abi hatiti kutoda zvabhi mukatamba zvabhi ngatodzoke mumasure abhi wacho muri musapindurana venyu okay ngatiita iso abhiwa muri kuuchirira ndaida kuti nditsanangure asi vari kundikata oti pandepanda zvinekasira kubatika ndosaka ndakuda kumhanya nditira ndakumhanya iye aramba kubvisa mari yedare anopanda ngapande nachangamira ndiri ndanzi ndipande nachangamira wamba kume pasina mari yedare kushandisa iye achikanganisa mabatwa nemhosva anotori nemhosva wotipedzera nguva pamari haakubhadhara uye asi benzi imi michinyarara ini vari mukati munopiwa mvumo yekutaura maya mungotauri zvamada munotopara mhosva uyu areki uyu ataura kuti uyu haarwari tambe tichiti pamwoyo anorwara kuti chanonzi panda chii iye asina kubvisa mari yedare ngaabvise mari yedare apande zvese shungu yake iperi kana asina mari yedare hapana chaanopanda une mhosva ende futi pakuunza nganga ndakatobhadhara mombe kutobhadhara nganga iyo yakabata nyanga iriyo yakadzokorera ingori iyo pakabatwa yababa ndaibvisa nditobvisa mombe kuti ndabatirwa nyanga iyo nyanga yanga yako hanzi ndeyako yawakaromba nayakafanana neyababa iyoyo asi maongo wangu handina kwa baba kwakabatwa nyanga yakangofanana ingori iyo ndaidi ndaitomanikidzwa kuti abatirwa ng'anga abatirwa nyanga iyo unobisa uyu kana achida kupanda nyaya yake areki wacho ngabvise mari ndikabisa mari yemombe handakabisa 200 iyo uyo keshi yawo ndingati matangiro akaita nyaya muti gwigwi murabaraba unomutsa ndizvozvo ng'anga idzi dzakasiyana ini ndine vaning'ina vangu kuimba yasoromoni ndini mukuru pakati mukomana mudiki achizvara chirema koita mukomana anoteerera kwabva azvara futi chirema pabva zvaita uyo ari ipapo wabva azvara chirema chaachiri wese
ngangoti chibibi chachisina kana saini yegumbo, makumbo ese hapana, maoko akandizvo zvakangotoa imwe, asi vanevo havana kurarama. Saka zvadaro vakomana vari kuHarare vakandifonera, mukoma uyai kuno. Kwamba ndatorana nevakomana 2 vandinawo kuno kumusha, kwamba taenda kuHarare tiri kuita 3, kwamba tasvika kuHarare inini ndini Keshimo. Kwamba tabatana takanotsvaga pari kubva kuzvarwa kwezvirema. Takasvika patakasvika pana mbuya nehanda. Mbuya nehanda havana kukwanisa kutirondedzera chimiso chezvatafambira. Vakati ini ndinoita kuti zvibude kwamuri mimi mega, nyaya dzenyu dzigadzirike pachezvenyu. Takapuhwa mafembo, havashandisi miti, havashandisi chii, ndikwe mafembo chete. Tese takafemba. Tafemba nepo yakanobata munin'ina wangu ndo yakamudiki, ndo payakada unobata kwabva yazobata inini. Asi yabata inini zviri kunzi inini ndakati Nyamuziwa, Shumba neHoreka ndauya mumusha kuti ndikuratidzei pari kubva urwere mukati memusha. Zvadaro ndakataura ndichiti mafemba acho anga akaita sei? Ifodya yebute. Saka mukutaura vakunditurirawo semunhu akanga apoterwa nemhepo iya. Vari kuti makati matambudziko ese ari kubva mukati memusha. Samatambudziko aya ari kubva pana Future ane urombo hwakasirwa nababa vake. Future ndo baba vatinavo nasi. Urombo ihwohwo iye ndiye ari kuziya mashandisirwo ayo sezvakasirwa nani nababa vake. Zvadaro vaning'ina vaibvunza tine matambudziko, zvikanzi matambudziko agani. Zvadaro takaita mazuva tiripo, ndipo vakati mumusha menyu makarema mune zvirimo munoda kugadzirwa, ndoda kuti nditsike mudziko renyu. Takabva kuHarare kwabva tauya Pamba tisati tatosvika ndakatuma muzukuru ndo wandakafonera anova kuAlec Kwaramba. Muzukuru tine vaenzi vatoda kusvika nawo mumusha, tisvikiriwo pana Sabhuku. Muzukuru akaita saizvozvo akamhanya pana Sabhuku. Isusu tichizosvikawo manheru toona muzukuru wasvika here pana Sabhuku, ndashuwa ndasvika wana sekuru. Sabhuku vati ini ndoda chirigo changu $5. Vafonera mambo ndiripo, mambo vakati ini chirigo changu ndoda $20. Vati alright. Sabhuku chino. Saka ndakatambidza muzukuru ndiye akaenda kunopa Sabhuku chino $20. Zvakare madeko acho ndo pakatanga mutambo. Ngangoti mbuya nehanda vanoshanda nemhepo yavo inosvika kwakunoedza zvekutanga kuma 3, 4 kusvika kuma 5. Saka ndo pakarohwa ngoma tese semusha kubva tagara pasi kubva tapuhwa mafembo tese. In fact pari kuzonzi nababa ndakabatwa ndichizonzi ndimwe ine zvimwe zvai ndakanga ndisingachazvioni kuti ndanangobatwa nemhepo iyi handii. Unosvikirwa zvakangotangawo patakabuda ipapo tinotsvaga zvemumusha zvakangondishanyira, handitombozivi kuti zvakauya sei. Pamusoro ndokunga nyaya yenyu yese yadzikwa mudare, asi chiripo sekukwira dare kwakaita mhoya uyu. Imimi muri kubatwa nemhosva yekumbonyikidza nekumuitisa zvisizvo pamurayiro wekufamba kwenyu. Kufamba kwenyu hakuipa, asi uyu anga asisina rugaro nekuda kwemafambiro enyama muchini akazosvika pakurohwa nevakomana avo achifambira nyaya dzavo. Saka mhosva yamuri kubatwa nayo imimi semhuri ndiyoyo ine uyu pamwe chete nemuzukuru mukati. Zvimwe zvamunozopuhwa marayirwa muchanzwa kuna changaniro because tiringatonyure tiri nyaya yedu. Saka musiyamwa
kana iri yekugadzira musha ngaitaurei apa ndopa sekinde musina kunaka wakumaniya tinotedzera mhuri yenyu imusiya mwai dare rikuona kuti taura tinzi pamusoro mama ndofunga kuti vanhu vari kukasika kuti nyaya iguru n'anga dzakauya dzambiri handiitika mushure mekutambudzika kwatakaita yedu isusu n'anga yatakatanga kupa mushumo mubhuku kwachinhuo tapedza izvo takadzokera kuharare tichingonosvika 2 days nekuti vakapikisana munhu n'anga mbuya nehanda vachine 10 years vari kubuda mai manja nababa zvikanzi shamwa ndikuona uri kunditesta ini handikwanisi kubata mushonga asi nechagadzira pamba pangu panapa agadzira n'anga enda yakabva yadzokera kumba 3 days vamwe mukoma ambotanga kupinda vadedzi vanzi kathibeti moya vakabva vadona ane pfari ainayo akabhurana akabva adona abva aita whatsapp mugana achataura achadiki obva vatakura munhu yagumanya pana sekuru muzirikazi pano pamhiri pasava isusu tiri kuharare vada kuti munhu amuke akarara apa asi kutaura then ipapo ndo pakataurwa kunzi uyai makakwana ende munodedza nhingi ndokudedzwa kwakaitwa baba kubva vataura namuzirikazi n'anga ari pamhiri apa kuti iwe shamwari musha wako wakadai vabva vatenderana tavana takumashure takutera mashure mababa nen'anga tichisvika pamba pedu isu kwakuri kuzorora hatina kusvika kuti pane choda kubatwa nekuti n'anga yakataura pamba patete maikari chidhindi pamhiri pasave apo ipapo pazasi pen'anga yabata zvayabata ipapo nababa swedera apa nyaya yako inzikwe right ndiri kuona kuti ungatiise panyaya yatisina kuunganira papi pana handiti ndoda kuti munyatsonzwisa nyaya iri pano nyaya iri pano haisi yekuti baba ava vane urombwa kana kuti kwete nyaya iri pano ndeyekuti baba ava vapotera kuvaridzi vebvute varidzi venzvimbo kuti handichina mufaro neugaro hwakanaka nevanavo handiti isu sedare hatisi vaprofita kana n'anga tingada kunzvera kuti baba vakachena here kana kuti kwete handiti asi isu sedare tinogamuchira munhu atizira kwatiri achiti ndiri kushungurudzwa ndo zvataona kuti imi vakomana muri kushungurudza baba tisiri kuvavhikirira kuti ivo vakachena asi kuti imi muri kushungurudza baba ava dare rino rochikupai dzidziso nemarayirwa yekuti vakomana regai kushungurudza baba ava handiti kana muine zvichemo mumusha chibvunzai zvipangamazano chaizvo kuti tatambudzika nababa ava tofamba sei handiti kuti pakutaura kwedu zvisave zvine mhirizhongo handiti pakuvati n'anga iri pano zvisave zvine chinyi zvine mhirizhongo vamwe vane matambudziko akaita semi vari kupotera kubvute rino ranemhari handiti vachiisa vabereki vavo mumatare handiti tobatsirana kuti musha wenyu ungachena sei ndo patinozoti sedare regai titsvake vairi vatatu vanogona kutsanangudza zvemusha wenyu handiti saka ndoona kuti tsanangudzo dzeuyo nedzeuyo dzingangotipedzera nguva nekuti nyangwe dare rikanzwisisa kuti baba vakarema harigoni kuti riende ipapo nekuti handiyo nyaya yapinda mudare baba vashaya mufaro pamba pavo imi munogona kutozopindawo nenguva yenyu nezuva renyu muchiti tisu tauyawo musiyamo kumusha kwedu kune zviri kutinetsa asi tiri kuti ngatizvigadzirise baba havasi kuda kufambidzana nani nesu tovadhonza tovaisa papi pano asi nhasi isu tiri kuzviona kuti imimi maitiro yenyu haana kunaka muri kutyora kodzero dzemubereki handiti ndo zvaonekwa nedare handiti iwe wakarasika kwagaza iwe munhu musvino akadaro handiti kana vachitaura mupindo hani ndiwe wakarasika kwagaza iwe wakanga washaya rodhi yekumba aiwa handina kushaya rodhi yekumba ndakaburuka pagaza na10 nekuti nini handina kuziva kuti dare rinotanga nguva ise ndaiti ndinogona kutanga na8 nechi tikanzi aiwa rara unomuka uchiona motikari mandikati aiwa ndirari ndoda kunoatenda chi musangano wamambo handikwanisi kuti ndidi meeting yama handikwanisi kujamba saka ndichafamba nedust ndichienda zvangu
uko ndonodi asi handizozivi kuti ndakazobudira sei nda uko kwandandakunzi ndofunga kuti mombe muri mabva mombe hauchaendi tikudaiso kusvikira ndazotsanangudza kune vanhu ivavo kwazoedza mangwana kuti no chakanita sakurara ukoko ndiko ndaida kuenda kwachef nemare kuti ndinotongwa ikoko ivo ndobva akati aiwa kana uri mbavha kati autokubata bhozi foni dzamambo ndinadzo ndobva akatofona ipapo bva mati chimuregedzai ndokuregedzwa kwandakaita ndobva ndadii ndobva ndauya kumwe akazonge azvambarara ndiani ndini ndandiripo wazvambarara bhozi inini kubatwa kwandakaitwa inini ndakatoti ndiri mukufamba imomo manheru ndandarwa nechadzimira pandandakarara ndakadai so big rangu apa dombo rakandidai ndakarara pano kuti ndichamuka ipapo ndandisingachakwanisi saka vakatanga kunditora ndo vakatanga kunditora ipapo aiti pamwe akaita yakadii kune saka ndakukwanisa kundamira vanga vakutonditi ndakufana kutedzera mutemo kuti ndichisiya. Alright, zvakanaka. Muri kuzvinzwa zvatiri kuti muri kutyora kodzero dzababa. Ndizvo mambo zvandachida kuti mira. Hatisuda kuti utitongese nyaya usina upinza. Zveku uri kuzvinzwa here kuti muri kutyora kodzero dzababa. Right. Isusu zvatiri kutaura sedare ndezvekuti baba wavapotera kwatiri. Ende isu sedare tanzwisisa kuti muri kumbunyikidza kodzero dzavo dzekuti vasarare mumba wakasununguka, muchivatora chero nguva yamada, muchivamwisa zvinhu zvavasingazivi kuti zvabvepi zvinorevei. Handizi muri kutyora kodzero dzavo. Handizi saka inini semuridzi webvute ndiri kuti pari zvino handizi endai munogara nababa zvakadini zvakanaka. Motanga kufunga sechikwata kuti toita sei pakugadzira kwatinofanirwa kuita chinyi musha zvisina mhirizhonga, zvisina putseke, zvisina kukakaradzana. Handizi kana masvika pamba pavo muchiita zvemhirizhonga tinenge toziva kuti shuwa matadza kunzwa mutauro wedare ripi rino iri. Handizi asi pari zvino ndiri kuti imimi vakomana hunzai makwai mairi handizi emhosva yamakaita. Handizi mhosva yamakaita ndoda makwai mairi zvekuti munoziva akatsikirira, akarova, akadzingirira ndimi munogona kuyera kuti zvakamira sei. Asi unganzai makwai mairi iwe musha wako uri kupi? Nine ndiri Solomon angaina wakadzi tu baba vangu. Musha wako uri kupi? Ansandavaka musha. Usati wavaka? Unogareni? Kwarari. Kwarari? Ko iwe musha wako uri Machinhu. Saka vakomana pamunoronga zvinhu izvi handiti musatunidzwe zvinhu nevanhu vasina misha mupi muno. Handiti nekuti munogona kuronga chinhu nemunhu ari kuenda kuHarare asina kana imwe manikidzo yaanogona kusangana naye. Handigoni kumuteera kuHarare kuti ndoda kukupa zvirango zvakati, asi iwe uri munhu ndogona kumakana newe kudai zvekuti zvinokushayisa chini ugaro hwakanaka. Saka pakuita ava vanobva kuRomsi kubocha handisi vanogona kukutumai zvinhu zvisingazoafekti kana kubvute rino, asi imimi murimo Machinhu mosara muisina chimiro chakanaka nani nemi. Saka pakuita kwenyu itai zvinhu zvakadini zvakanaka. Ndine ruvimbo rwekuti makwai andiri kutaura muchabatsirana nevari kuHarare nevari kuMhiri. Handiti kana musingabatsirani kureva kuti imi muripo paground nimune musangane nematambudziko api iwayo. Saka moenda munogara zvakasununguka semhuri murunyararo. Handiti kana paine zvamunofungidzira zvibatwa zvinoda kugadzira handiti munodzoka futi kuno nenzira yakanaka. Hadzisi nyaya dzese dzatinongoti kana masvika pindai mudare. Tinogona kutongotaurirana tiri panze pedare tichidzidzisana tiri panze pedare. Aho ndodambudziko ramuinaro, itai so. Nekuti mudare munopinda vanhu vasiri kuda kuzama, vasiri kuda zvekudini kunzwanana. Asi kana muine chokwadi chekuti muri kutsvaka kugara zvakanaka mumusha, aiwa pakati pesvondo mosvika musiya mwatisita uyawo handiti indogona kudedza futa handiti itai kuno musangana nemhuri dzenyu musi wakati
mhuri dziri kuchema kudai dai, asi semhuri madii madai tichidzidzisana tiri kunze kwechi handiti mudare umu munozopinda vanhu naradada dzinofamba usiku dzichivhundusira chinyi iwe semuzukuru handiti chimira semuzukuru wechokwadi. Zvinorwadza kunzwa uchiti nasekuru aita atagara tisinganzwisani, saka kakuyananisa kacho kanobva tobva takashaya kuti zvazvine kuyananisa here kana zvazvekutoti tidini tawabatira pano handiti tobva taenda pamubereki handiti mira tobva taenda pana mai handiti muzukuru anongodzidziswa kuti ave muzukuru badzi akadini akarongeka musati ba ngaamire kumba kwake. Muzukuru haana chinyi haana imba anofamba kwese handiti saka iwe chiita muzukuru akarongeka handiti ndichifungidzira kuti zvaiva nani kuti kumwisa kwakaita uyu handiti timubvunze zvakare kuti nekumwiswa kwawakaitwa mvura uchimanikidzwa unodei, unogona kuregerera, unogona kunge uine chaunoda sedare hatifanirwi kuvharira panze. Ndimuri kubvunza sekumwisa kwavakaita mvura kwandiri zvine manikidze ekuti ndairamba vanokwanisa kundiripa nechi $20. Pindura tazvinzwa nyamuziwa zvamuri kuda, tinokugadzirai zvamuri kuda. Munovapa rini mari tinovapira mudare rini? Inini handigoni kugashira kumba mari iyoyo nekuti yatongwa mudare rashirwa. Asi muchivapa handisi ndoda kubvunza Ishe womwe mungataura sezvamuri kutaura Ishe kuti endai mogarisika kure kwemeso nzeve dzinonzwa zvakawanda. Ihama dzangu vana vangu vemadziro vehama dzangu nepfungwa dzangu nemoyo wangu ava ndimai vakandibatsira kuti upenyu hwangu huve panapa pari nhasi. Kumba vana ava handizivi kuti nepfungwa dzangu hangu vakuhomedzei chaizvo kuti seizvamuri kutaura zvingangodaro kuti tingabva panapa kuti kana mbembiri nhatu potanga mwe yawo pamusori baba ungakwenya atisvikira musaite hasha zvebhozvi paunoitira hasha pai panogona kunge pasipo handiti plus iwe pamwe mweya wacho wanga waiti mweya uchitori pauri ando wati urisvikire moya zvazvinoita manje panapa handiwa pane tione chapapu chachangamire koza changamire nezvi pane vakomana vanzi vatodaidzirwa chi kana zvanetsa chaizvo pane imwe dawa ndinodi notorwa enda vanhu vatoona kuti vane chakuitei paparinasi dai vafana ava vaiva nekuziva kuti matare anopindwa nemari handiti iko zvino taisa vaisa kudorowa asi ndiri kutonzwisa kuti ivo vanongobira rwizi vachiita unhubu hwavo hwekushishidzira nekutyora kodzero dzemunhu wotodzokera havasina zano. Saka zano vanofanirwa kunoroona marayirwa kumapurisa kuvakwidza mumotikari kunosiya pakamba like iye zvino tichitobva pano handiti nekuti imimi hameno kwenyu hakuna here madzimambo nemadzishe handiti zvamunozofunga kuti kunoku munongosvika muri vanhu handiti hanimanzwa mukona aiti uyo tiri kutomutsvaka kuva kuti ishoko rechokwadi raitaurwa nasekuru wako kuti nababa hameno ndisekuru baba kuti uri kutotsvagwa rakaendeswa kane uyu kuti vataura chokwadi uyo haasi kuzvisunhura ari kushanyarika pamusoro emusiyamu ndofunga kubva patabva pano musiyamu padare renyu kumba kwasekuru vangu avari apa handiti papa ini ndakati mira papa yandakati kubva zuva riya kusvika nhasi musasvike pamba pani pawo handisi kuda kuti
izvozvo muende nazvo futi handiti izvo zvaiva zvekubva musi uyoyo kusvika zuva ranhasi iye zvino zvinofanirwa kubva pavari handiti kuti vanokumbira protection order iri kuti vana ava ngavamborega zvekusvika kumba kwanga handiti kana vachiti hano ngavangosvika asi vasingaiti noise zvinongobva futi kupi kwavari handisi kuda kuti inini ndizova munhu anonzi akati takanzi tisasvikepo nachangamira akwete pamusoro yechangamira maererano nekufamba kuri mumusha medu nekuti ndakapotsa friday yoka ndichida kupinda ndikada kuti timire tibude panze tinokurukura nevamwe ka tingarebesa nyaya kuno kuti katadza kudzoka saka ndandichikumbira kuti handitenderwe ere kuti tikumbire kuti tifambe muno mudare macho muchifamba neipi nenyaya yedu yemumusha medu toipira izvi tafarwa ndoyandandi kuti ndikada ndozvandandikuedza kuti ndinogona kuti ngatimbobuda vakomana tidaiso tozonyimwa mukana wekudii muchimbobudai munotaura zvakakunakirai modzoka futi mopinda mudare maakukumbira kufamba zvamunozotenderwa nechinyi nedare zvine maconditions amunopuhwa nedare ndozvandandichikumbira kuti tikapiwa maconditions tikadai so zvaita kuti iye achengetedzeke nekuti mambo kukurukurirwa kutaurwa zvinhu zvinenge zisipo hapana munhu ari kurova munhu vakarwira nyaya dzavo padare chimbonai kuti mambo panonzi nganga iripo yabata mushonga wodzoka wotaura nyaya yakoabhadhara futi chii wapinda mudariro ndo pauchazotsanangudza nyaya yakuti ava vari kunzi aiwa yoyo handinandangopinda kuti tiende neng'anga mberi nekufamba kana utori nayo munongonoronga nyaya dzenyu modzoka uyu yake ndeyechengetedzo badzi handiti haisi yekutibamutemo ndonyasa kuzisa nekuti mutemo zvamunoita unotongwa iwo zvawamhangara nezvawataura kusaidirwa zviri kuti uri 100% correct asi kuti ndo zvavo zvirichi mudariro izvi zvasi kutongwa nekuti hazvisi chimudariro